Right, Zimbabwe, Murisei, Masura sei, kwese kwa muri. Right. Mayuthi yedu, kwese kwa muri, mungadai muri kumaruva, kumaruzeva, muharare, mumageto, wherever kwa muri. Mayuthi yedu. Right. Identify a war veteran. Ari munzvimbo menyu. I'm expelling strategy yatiri kuda kutora. Identify a war veteran ari munzvimbo yamakagara yamuri and consult with that war veteran and go and receive lecture from that war veteran and go and ask questions about Bill Iri to that war veteran. This is the structure atiri kutora. Every youth ari muZimbabwe, go to your war veterans. You know them. It can be your father, your uncle, your friend, any other person whom you know. Go and consult with that war veteran. Kuti Bill number 3 riri kurewei, and how can you as a youth join the forces to fight Bill number 3? Nobati kuda kutangira ipapo. You could have heard talks aitwa kana kuti akaitwa nema war veterans as well nema retired army generals achita oppose Bill Iri. Saka tiri kuda kuti ma youth edu muwe no education about this bill. Saka endai kuna war veteran kana kuti retired general amunoziwa and talk to them, because this is your future. This is your future, the youth. Inini zvandiri zvozvizvi and others, I can leave it, I can ignore it rightfully, completely, without any hesitation. I can ignore this bill, because right now ndasari wane 20 years kuenda kupenjana. I don't care. I've got my own things, I've got my own life. I accrued my things, I accrued my life. I don't care if I want to do it. But look, we are doing it for you. You have the future. You are the future leaders. So go and consult with any war veteran you know and receive lecture about this bill number 3. Kuti riri kutiendesa kupi, and receive strategy with that war veteran. Good. How can we fight? Ask them, how can you contribute to fight this bill? This is a challenge to every youth in Zimbabwe, wherever you are. Thank you so much. Maswera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel. Apa tinoplan how dzinenge chichitika matema na nyika yedu yeZimbabwe. Chingoti kana kari chitanga kukwira pane channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingo wagara wakasubscribe, don't forget to comment and share this video. Tena waita kuigirai zvara nhasi nauyu aburitswa na Alpha Media Holdings board chairperson Trevor Ncube, the former advisor to President Emmerson Mnangagwa, vabuda vachikurudzira maZimbabweans vangu vachioposa the ruling party ZANU-PF mudestructive system yairi kuda kuronga nhau yeCAP 3 muZimbabwe. Nhau yaburitswa naBulawayo 24 vachitaura vachiti Alpha Media Holdings board chairperson Trevor Ncube has issued a strong-worded critique of Zimbabwe's ruling party, ZANU-PF, describing it as a destructive system that he says cannot be reformed from within. In a public commentary on X, formerly Twitter, Ncube argued that ZANU-PF has evolved into what he termed a political, economic, and social parasite, claiming it has become deeply entrenched in governing structures and wider society.
He further alleged that the party has attracted individuals driven by greed and opportunism, saying mediocrity has become normalized within state systems. Dube also suggested that political decay has filtered into everyday social behavior, influencing public conduct and civic responsibility. According to his remarks, the system must be uprooted, root and branch, signaling his call for fundamental political change rather than incremental reform. Dube also urged citizens to take immediate action regarding the proposed Constitutional Amendment Bill number 3, encouraging written objections to be submitted to the Clerk of Parliament by 17 May. He said he would publish a template to assist citizens in formally opposing the bill and encourage the public to pressure members of Parliament to account for their opposition. He outlined what he described as 7 specific actions for civic engagement, representing them as part of a structured campaign rather than isolated protest slogans. The remarks were shared alongside a link to his Substack publication, where he expanded his views regarding constitutional reform, governance standards, and political accountability in Zimbabwe. Dube's statements adds to the ongoing national debate over constitutional amendments, governance, consent, and public participation ahead of parliamentary consideration of CAP 3. Tomabuditsiro etwa nyaya imwe Zimbabwe ndi Bulawayo 24 tingaziye kuti munoona sei tiudziwe zvamuri kufunga mu comment section. Maswera sei vana veZimbabwe muri kudiaspora ne vari munyika yedu iyo yakakombwa nematambudziko nemisodzi ichichururuka kuvarombo vari kugara vachimanikidzwa, vachitorerwa kodzero dzavo, vachimbunyikidzwa, vachigara vakatsitsirirwa nenhamo neurombo. Asi nyika yavo iri nyika izere uchi nemukaka. Uchi nemukaka iwowo uchiriritira vashoma mhuri dzaMunangagwa chete ndidzo dziri munyika yeKenani. Ndivo vakarwirwa nemaveterans ese kuti vazogara upenyu hwakanaka. Mutauriri wenyu ndichogumaira. Ndisati ndaenderera mberi, ndiri kukumbira veterans tinotanga kutenda kuti makavakirwa dzimba kana chiri chokwadi kuBuluwayo, mukapiwa mukaisirwawo mvura, mukaisirwa mastovhu nezvakasiyana kuti dzimba dzenyu dzinge dzakanaka. Hazvina kuipa, hanzi chakanaka mukaka urungwe. Zvakaitwa izvozvo zvakatonaka. Uye takazonzwa kuti zuva rakatasira nhasi rine kupiwa kungaitwe imi vari vehondo dzimari nekunochererwa migodhi yemvura. Izvozvo tinozviti chakanaka mukaka urungwe. Asi tikatarisa kuti after how many years kuti zvinhu izvozvi tisangane nazvo, sekuti makagara muchizvikumbira kuti muri kutambudzika, pamberi penyu pane urombo, pamberi penyu pane nhamo. Saka makuzozvipiwa nhasi zvinhu izvozvi nekuda kwei mubvunzo? Inyaya yeCAP3 ndo yaunza kuti mupiwe mari. Point number 1. Point number 2, mari muri kudzipiwa kana kuti mungazodzipiwa nekuda kwekuti vaMunangagwa vakusuwisai zvakanyanya kwenguva yakareba. Vamwe venyu havasi kuwana mari, vamwe venyu vafa vasina kuwana mari iyoyi yamuri kunzi makuzobva mupuwa. Kubva 1980 vamwe vaive vaine maronda, vamwe vaine mbumburu munyama dzavo, vamwe vanga vakatyoka miviri yavo yanga isina kumira zvakanaka, vakafa vasina kuwana zvinhu izvi. Kureva kuti imimi makaenda kuhondo here kuti munozopiwa
nhendo dzekutendwa zveziya renyu muchimhanya musango kwapera 40 years ndopo mochizotanga kurangarirwa, ndizvo here? Uye tikazvitarisa kuti dai kana tindiri kukanganisa, handisi kuita shanje negodo nekuda kwemari yamuri kupiwa, ndiri kuti mari iyi piwai nekuti makaifira, makatambudzika zvakanyanya. Asi donzo rehondo yamakanga muinayo mumaoko menyu hamuna kurwira kuti tiri kuda kuti tisunungure nyika yeZimbabwe kuti tigoenda tigonopuhwa mari. Makarwa muchiti tiri kutambudzwa nemurungu, ari kutitorera ivhu redu, haasi kuda kuti tigare zvakasununguka. Murungu iyeye ari kutimanikidza kutevera njere dzake dzeudzvanyiriri. Uye zvekare murungu iyeye ndiye ari pamusoro pevhu redu, isu achitigarisa mumakomo, mumatombo. Uye zvekare tiri kutorerwa kodzero dzedu sevaridzi venyika iyoyo yeZimbabwe. Uye isu hatisi kutenderwa kuvhota takasununguka kuti tisarudze mutungamiriri watinenge tichida, one man one vote. Nekuti ndizvo zvamakabvunzwa kuLancaster House kuti zvatakuenda kunovhota toita sei. Murungu airamba achiti kana muri kuda zvemavhotsi ngakuitwe one man 4 votes, nekuti yanga aine 20% dzeminority. Saka 20 times 4 automatically mukaenda kumavhotsi mabvuma ainokudyai. Ndobva vakomana varidza pfuti vachiti kana maramba one man one vote, vana Tongogara, vana Rex Nongo vakati takunodziridza pfuti dzacho kusvika mabvuma one man one vote kana zviri ndizvo. Ende ichiitwa nemajority nyika yose, vachena nevatema, hande yepatebhuru inowiriranwa one man one vote. Saka pane zvamakadikitira kuzopiwa nhendo mutoro washe. Asika kuimimi makomuredzi, handiti umoona kuishata kwakaita ari kukupai uyu nhasi. Mukadzi uyo kutambisa magaro uya ndiye akatanga kupiwa GD6 nemari. Mukazviona imimi mari yamuri kupiwa haimbosvika pane mari yakapiwa amaivo vai. Maprista nemabhishopi nevanoridza zvavo magitare vane mari kudhara vakapiwa maGD6 nedzimari. Vana Japreza vakapiwa mari yakawanda, vakatokudarikai. Asi Japreza haana kumbobata futi kuenda kunorwa musango, asi akakudhangirai kupiwa mari iyoyi. Akakudhangirai kufamba nemotikari. Iye zvinezvi vanotodzokorodza kuvapa. Imimi mugere kumaruwa kwamuri kuDarwin. Saka ndiri kuti mari yamuri kuda kupiwa iyi haisati iri mari yekukutenda zveziya kurwa kwamakaita, kutakura kwamakaita pfuti muri musango, asi kuti muri kupiwa mari nembavha. Kana uchiraura hove dzisingade kudyira unotombotanga wambonokanda masese. Saka ndiwaya masese iwaya, imi zochenjererai kuti pamberi apo muchazomedza chirauro. Mawo veterans, pamberi apo izochenjererai kuzomedzeswa chirauro. Imi muchienda kunorwa hondo kuMozambique, makauya kuvabereki kuti vabereki tibatsirei. Imi hamuna kurwa hondo iyoyo muri moga. Imi hamuzirimi makanoita one man one vote moga. Imi hamuzirimi makanga muchigara mega mumabhesi. Imi hamuzirimi makabika sadza muri moga musango. Mapoto anga ari edu isisu. Saka kana imimi manzi ndimi mochibhenefita, vana amai venyu vana maiyo nana Chimbwido nana Mujibha vonzi ivo panhau yekupuhwa dzimari idzi havasi kuzorangarirwa. Ameno ipapo ndombopasiya pakadaro. Muchafunga mega nekuti imi makambobva kuvabereki, imi makataramukana nevanhu pamakapuhwa 50,000 package naMugabe.
ndobva matanga kurwisa vanhu muchivauraya munguva dzaMorgan Tsvangirai. Imi mawo veterans makauraya vanhu panguva yaMorgan Tsvangirai, makuvamukira nekuti makanga mapiwa mari ma50,000. Saka ndati tinoda kumbopasiya pakadaro isusu vana adiki kuti imimi muchasarudza mega kuti zvatakaendera kuhondo zvaive zvipi. Kana marasika njere endai munobvunza mumwe wenyu Chiwenga, nekuti ari kutaura kuti donzo ratakarwira kuhondo handiro ratiri kuona pamberi pedu. Kana muri makanganwa izopotai muchimubvunzawo. Kana kuti munobvunza mukuru wenyu uyo kumawo veterans Matibela kuti isusu tikanga tatambira mari iyoyi zvareva ndisu chete here takarwa hondo yacho? Ndisu tega takaenda kunovhota toga here? Ndisu chete tega here takanga tichigona kuzvibikira sadza? Hembe dzamakapfeka makanga muchidzwana kupiko? Hamuna kuseenzesa dzimba dzana amai vedu here muchihwanda maherikopta imi kuti muzotaramukana nevabereki? Mungazobva pavanhu kechipiri kana kechitatu. Imi mawo veterans ndiri kukupai yambiro. Imi mawo veterans ndiri kukupai yambiro kuti chenjererai kusudurukana nevanhu kechipiri pane zvamakamboita, nekuti kuti murwe hondo makadzoka kuvabereki. Asi nyika yawinwa makabuda muvabereki, imi makabuda mukatanga kuvarova, makavagadzika pasi. Imi mawo veterans hamuna kugona kumira muchitaura donzo renyu makabatana namaiyo munguva dzaMugabe achiuraya vanhu naMnangagwa vachiponda vanhu. Paitwa imputation munonyatsopaziva kuti ruoko rwenyu ruripo. Pakaitwa imputation munonyatsoziziva kuti muri vamwe zvekare makabvuma kutuma naMnangagwa kunodimbura maoko evanhu. Saka izochenjererai kuti mungangosuduruka pavanhu vamakarwira, vanhu vamakafira kuhondo, mungangosuduruka zvine uchenjeri mukatanga futi kuvaponda panyowani. Saka tiri kubvira takuisirai yambiro mawo veterans kuti kana muchizenge mabuda, isu vanhu tinozvipira kuti tipondei, tichangokutarisai. Asi kana zvichizenge zvaoma muchadzoka mega kuvabereki. Imi makambochema muri musango, tinoenda rini hwedza kuchamhembe kuvabereki, zvichireva kuti makanga makuvafunga kuti makabva kuvabereki. Asi mazodzoka kumusha muchibva musango maisirwa mari patebhuru, makazotema-tema vabereki vacho. Imi nhasi uno muri kuisirwa futi mari patebhuru, handei tioni. Toda kumboona kuti zvamaisirwa mari patebhuru njere dzenyu dzichafunga sei. Imi tarisai muone kuti munhu ari kukupai mari ari kufamba neparutivi akabata chombo achida kubaya Chiwenga nepfuti. Asi tarisaiwo imi mawo veterans basa ramakabata rakanaka rakaitwa nemumwe wenyu. Chiwenga akagona, iwe mukomuredi uri kuDarwen ndiwe wagona. Chiwenga akatadza, iwe uri kuDarwen ndiwe watadza. Ndo patiri kugumira, nekuti vana Mutsvangwa vakasobuda kare kwamuri. Havana basa namaiyo aMutsvangwa, havana basa nemawo veterans. Saka isu tiri kuti iwe mukomuredi uri kuDarwen, iwe mukomuredi uri kuBanket, kuChinhoyi, kumaNikaland, rega kuzorasa amai vako sekurambwa kwavaitwa naMnangagwa, nekuti Mnangagwa ari kuya kwamuri achidodoma-dodoma. Asi akataura kuti imi vanhu handisisina basa nemi, handidi kukuonei pamberi pangu, ndaane shamwari dzangu matsotsi ekuparamende. Saka imi mawo veterans muri kumaNikaland, be careful and be forewarned before musati matanga kutema vanhu panyowani. Nekuti zivai kuti munhu wenyu akatotaura kare kuti vanhu ava haadi kuvaona pamberi pake. Saka ari kuya achizokubrainwashai pfungwa dzenyu already.
haasi kushanda nemi already, haasi kutomboshanda nemi. Vamunangagwa havasi kushanda nemapurisa, vamunangagwa havasi kushanda nemasoja mauto avo vanochengetedza mutemo. Ndosaka vakagadzira magangsters, ndokugadzira mafia, vanhu vasingazikanwe chimiro, matsakutsaku. Kana paine zviri kumunetsa Mnangagwa zvekuti nyika ive nerunyararo, anoendesa nhau dzake kumauto, kuti handisi kuda munyika munomu kuti murwiwe, handisi kuda kuti munyika munomu muitwe bopoto. Mnangagwa ari kusiya kuami nekuti kuami kune mutemo. Ami haidi kuseenzeswa nekuti vanotya kuzobvunzwa mangwana kuti maponda avanhu zvaita sei. Musoja haagone kuenda kunoba munhu pachikoro usiku achinomuhwiga mumakomo. Musoja haazvigone. Saka imi mauto maveterans, fungai kaviri kuti muchazosenza basa ripiko nemunhu wenyauya uyo. Tambirai chikomba chauya, asi izvozivai basa racho rachakanangana naro kwamuri. Chenjererai kuzotanga panyowani kuponda vana maiyo. Vanhu vagadzirwa naMnangagwa, masoja akatogumbata, havana basa munyika. Mapurisa akagumbata, havana basa rekuita panyika. Vanhu vari kumaruzevha kumaruwa vari kuchengetedzwa nemagangsters nemafia. Masoja akagumbata, imimi maveterans muri kuzviona. Saka ndiri kuti tichambotarisa tione pfungwa dzenyu kwadziri kuenda. Iye zvinezvi imimi mukadai makatotanga maigona kuungana imi meita petition yenyu mobvunza Mnangagwa kuti iwe Emerson, kana wakatadzirwa na Chiwenga, wadikwa kuenda kumatare kunomumhangarira pane kumupfura nepfuti, nekuti kune munhu akanga achida kutenda kunomuuraya Chiwenga anonzi Tizwa, akapuwa mari naChiwenga. Saka vaMnangagwa vanofanirwa kuti vataure chavakatadzirwa naChiwenga, varege kumuuraya chimukutira zvavari kuita. Mabrigadier ari kuurayiwa chimukutira, maarmy general vari kuurayiwa chimukutira. Imi maveterans makatarisa, hamusati mamboenda kunomutsiura Mnangagwa, hamusati mamboenda kunomutsiura imi, asi muri kutokundwa nevemachechi vakaenda kunomutsiura kuti baba haikona kuita mheremhere nevanhu vamunotungamirira kuti nyika ite runyararo. Imimi maveterans makanyarara. Nhasi uno muri kuuya kuzotsitsirirwa nemari, makuchererwa zvibhorani. Zvibhorani $600 US dollars, $700 or $800. Unokwanisa kuboora mugodhi wemvura wega pamba pako uchinwana mvura yekunwa yakanaka. Solar panel $60 US dollars, wakutoisa solar panel inodhonza mvura yako pamba wega usina kupiwa mari iyoyo naMnangagwa. Chirwere chiripo ndechekuti iwe veterans wedzerwa mari yepay, kwete kupiwa mari yemuhomwe. Nekuti pay mwedzi wega wega uchipera unonohora mari yako iri nani. Ndo zvatiri kuda isisu. Hatina kumboti chererwa imvura muchinyimwa mari. Hazvizvirizo, hasiwo zvatiri kutaura isu. Hamuna kumboenda kuhondo imimi kuti vanhu vapota vachipiwa maGD6. Hazvisirizvo. Kuchererwa migodhi, kumwaiwa kuri kuitwa mari dzichimwairwa vanhu, handizvo zvamakaendera kuhondo. Munhu wese anoda kuti vana vake vaende kuchikoro vanodzidza. Kana iwe muveteran unotoda kuti vana vako vaende kuchikoro vachinodzidza, iwewe muveteran uchienda kunorapwa kugomo uko mahara, vana vako vachienda kuchikoro mahara, nekuti vana vembavha idzi vari kudzidza mahara kunze kwenyika. Iwe vana vako kuti vaende vanotsvaka mabasa epamusoro kunze havawane, vari kunoita mahouse girl. Kana vari muZimbabwe, vana vako iwe muveteran vanopera vese kuita mahure. Asi zvinhu izvozvo zvinoitika mumaziso ako, iwe wakatarisa, hauna mubvunzo, unoramba unyerere. Saka ndati nditaure nhau iyi kwamuri, muchaipedzesa nekuizeya mega.
muchiona kuti gwara ramungatore nderipi. Uye zvekare tarisai muone kuti vaMunangagwa vanopa motokari mapurista ane mari kudhara. Nehemaya Murombo, makamboona Nehemaya achirara nenzara? Vana Nehemaya vane dzimari dzavo, vana Magaya vane dzimari dzavo, mapurista ese aitutirwa dzimari naMunangagwa vane dzimari dzavo. Havana kumbokumbira mari, vakaita kuenda kunovapa mari vaMunangagwa voga vachikampena. Ndo pamunowanzwa vachitaura kuti hanzi maelections ari kutidhurira. Vatumwa nani kunopa vanhu ivavo dzimari? Vatumwa nani? Chamisa uyu vaMunangagwa vakadyiwa naChamisa. Chamisa haana kumboticherera zvibhorani. Chamisa haana kumbotipa mari dzekuti isusu tenge masolar panels. Haana kana kumbotitengera kana mapatapata. Asi mukaenda kumaelections naye imimi muchichererwa zvibhorani, president wenyu anodyiwa sharpshoot zuva rakachakanyika. Iye zvinezvi youth yakatinyepera kuti hanzi tiri kuita empowerment, tiri kupuwa dzimari naSeweekly Ochivhayo dzemabhizimisi. Ndokumbirawo kuti iye zvinezvi vatibuditsirewo kuti pari zvino chii chavari kuita, nekuti zhizha ratopera. Vanopfuya mombe nevanopfuya nguruve, matanga anofanira kunge apera kuvakwa. Chii chapa ground? Asi tiri kuona mari idzodzo dziri kutorwa dzichinopiwa vatambi vebhora, vachitengerwa mabhazi, vachipiwa dzimari maminista vanotambira more than 20,000 US dollars per month. Vakagadzirirwa 3.6 billion yekuti vangopiwa mahara. Asi machakaire ane vana hobho vari kuda kuti vaite maprojects. Hakuna kana ari kupiwa kana senti. Iye mukuru weyouth empowerment iyeyi ngaatipe maV11 epurazi pari zvino kwavari kukama mukaka, kana kuti kune estate yavari kurima tea kana coffee kana cotton kwavari kugadzirira preparation yezvavakapiwa mari yeempowerment. Handiti mari iyi vari kuipiwa kuti vabude kuenda kunze kwenyika. Rimwe racho rinobuda richishedzera riri kuMozambique uku. Ari kudyara chii chaari kurima kuMozambique? Chii chaari kurima kuMozambique? Toda kuti nyika yedu tivake nyika yedu tiende mberi. Asi youth yacho iri kugara musango vachiteera vana adiki vezera navo vachivauraya. Nyika yacho tinoivaka seiko? Imi maveterans zvamakaenda kuhondo makanga muchidii kuita basa rekuuraya vana adiki, vana mujibha maidii kuvauraya? Ava vari kuuraya vana adiki vezera ravo. It's a big shame kuna Munangagwa, nekuti 1 Munangagwa anoba imbavha, 2 Munangagwa imhondi anouraya, kuuraya vanhu. 2008 2009 kune vanhu vari kusvika kuma 400 to 500 vanhu vakanyudza. It's a genocide on its own. Kubhuruwayo kune genocide, magenocides ake ese i2. Iye zvinezvi ari kuparambanza futi kuponda vanhu kugadzira another streamline yegenocide. Ari kuponda vanhu nechinhu cheCAB3. Ari kuuraya vanhu, munhu wese akatarisa. Saka imi vana Matsakaire, handizvo zvatiri kuda kuti zviitwe muZimbabwe. Vana vako ivavo vakapuwa dzimari, ndisu tiri kuno kurevolution tabenefitawo, nekuti vapiwa mari ivavo vaning'ina vedu, mabrothers edu. Ndosaka uri kutinzwa mazuva ano, we are softly speaking to you, nekuti uri kurizoneta kuma problems eyouth inondo yatakatarisana nayo. Hatizi kurwira kuti iwewe Tino uite billionaire. Tiri kurwira vana vauri kutungamirira kuti vagadzikike, vawane zvekushandisiro yekuzvibatsira, vaende kuminda vanorima cotton, vanochengeta mombe dzemukaka. Vana vauyi navo vagone kuita maprojects ekuchengetedza huku vachienda kumarket. Vamwe vetu magarden vopiwa irrigation vonoshanda vachizviitira mabasa avo. Uchaona youth iyoyo iwe Machikaire isisakunetse. Isusu kuno tinofara tichipembera kuti at least muZimbabwe maane progress.
hatina basa newewo Matsikaire kuti uya kwatiri, hatinei newe. Isu tiri kuda kuti vana vawinavo vasunungurwe muupenyu hwokurarama. By so doing, iwe tinozokutenda nekuti ndiwe unenge wavarwira ikoko, hazvinei nesu. Asi kuti ukavarwira zvikabuda mune zvakanaka, tinoisa nhendo chiti waita hako nekuti wasunungura ropa riri kutambudzwa. Vana ava mari vakaimirira haisi kukwanisa kuuya, iri kunopiwa muprista ane mari. Mari iri kunopiwa vanhu vasina kuikumbira, ndo vari kunotutirwa dzimari. Vana Japreza vane mirwi nemirwi yedzimari. Vakanga vakunokumbira Thomas Mapfumo kuti Thomas Mapfumo tiri kukukumbira kukupa mari. Thomas Mapfumo akaramba kuti munogondipa mari kuti zvaita seiko, ndakukumbirai here. Asi vari kujamba youth, vana vechidiki vauri kushanda navo, iwe Matsakaire, vari kujambiwa. Mari ichinzi iende inotutirwa munhu ari kuAmerica, agere muimba yakanaka. Munhu iyeye haazi kutambudzika, ari kutambura nekudya mari yaakasenza. Vari kuda kumututira dzimotikari nedzimwe dzimari. Asi vana vawina wewe vachinhonga svesve nemuromo, Tino Matsakaire ndiwo ndiri kutaura naye, kuti ukazvikwanisa kuti vana vako vasunungurwe, nesu tichaisa nhendo tichiti waita zvako, pane kuti mari itakurwe ichienda ichinopiwa vanhu vari kuSouth Africa. Seventh Adventist Church vakanopiwa mari, munhu wega wega maprista akapiwa mari $500 million, vachipiwa nevanhu matsotsi zvigananda izvi kuenda kunotutira vanhu vasina kukumbira mari kuSouth Africa. VeJohani Masowe havana kana pavari kusenza, hakuna ari kuita project, hakuna kana ari kuita zvekurima. Vanoswera vari kuMasowe asi vanoswera vachitutirwa dzimari. Vanenge vasenza chii? Asi uri kuzviona iwe kuti manesi ari kuchema, maticha ari kuchema, masoja ari kuchema, asi mari dziri kuenda kunotutirwa maprista. Masoja akatarisa kudai, muprista wacho ane motikari yekufambisa, anotenderwa motikari dzekufambisa, ane imba anotenderwa nevanhu vake vemuchechi. Vana vake vanoenda kuchikoro mahara, vanopinzwa nechechi. Zvigananda zviri kutora mari, zviri kuenda kunotutira mari kumunhu iyeye. Motokari, mari, vanodzokorora. Kumba kwamagaya kwakapinda motikari ndofunga dzinodarika 5 nemari, achidzokorora kungopiwa, achingopiwa, asi hana kunge akumbira. Makanga makumbirwa here mari idzodzo? Vamwe angagwa makakumbirwa here? Vakaisa here chikumbiro mafundisi enyu kuti tashaya mari yekufambisa kuti tiende tinonamata? Vana Nehemaya makavatutira dzimari, vakakuudzai kuti tashaya here mari yekudya kana tashaya mari yekutenga dzimotikari? Asi muri kungoenda muchingonovatutira, asi masoja akakutarisai kudai. Tombomirira ipapo, tichasusikidza.